uonekadzano icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pano ndoda kudzidzisai ndekuti muri yeZimbabwe nyaya ndichataura pana panyaya dzisiri kupera ndine nyaya yekugokwe yepamba pari kungotsva zvinhu patova nezvinhu zvinokwana kuita 4 zvatsva ipapo ndokuzotsvaka neronde zvimwe zviripo pambapa pane mwana akamborumwa nenyoka akasvika pagumurwa chigumwe kwozoita mwana zvakare akabva aroora kudaro nguva yaanosangana nemukadzi zvakavanzika zvese zvinodzokera mudumbu ndobva papapo baba vepamba apa vakambowana zvakare pamba pavo pamubhedha pakarara chimbwanana chakafa asi chisina matombo mudumbu chabviswa nani chapinda nani izvezvi vagari vemunzvimbo vari kuenda vachipa rubatsiro but pavangosvika vakapa chibatsiro chete zvinhu zvichi zvapa rubatsiro zvobva zvatsvawo igokwe baba isa asi nyaya yandiri kutaura iyi akadzi kekutanga kuinzwa kuti yaitika kugokwe chete mune mayakawanda mayakatitika zvokuti hembe dzaitsva moto uchibuda muwadhiropu zvinhu zvichitsva vanhu vakasvika vachida kubatsira nehembe kana chikafu chichiita se chichitsva asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti pese panenge pazopera moto uyu panowanikwa paine mechisa bhokisi remechisa rakazara rinenge riripo risina kushanda risina kushandiswa kuti rabva kupi hapana anoziva saka vari kufamba here vehukama even ivo vari kusangana nedambudziko iri vanzwe kuti chichiri kukonzeresa ndo patisati taziva kuti pavari kufamba vari kubudise icho chichokwadi chekuti vanhu vanofamba ichokwadi chekuti hakuna munhu anosangana nezvaasingagusikani nazvo oramba akanyarara saka vari kuita sei vari kufamba asi zviri kusanganikwa nazvo harisati tapiwa asi dambudziko riri munzvimbo riri kutochema nemunhu wese nderemoto kuti moto unongeri kana wabaka wopisa dzimba vanhu vakauya nechikafu chikafu chacho chiri kutsva zvava nenguva yakareba sei zvichiitika zvinhu zvichitoitika izvezvi zvinhu zviri kutoitika izvezvi zvakaoma chokwadi zvakaoma dai varipo dai mukataura navo vari kusana nedambudziko kuti pane here kwawakambofamba kune vabatsiri kuti vanzwe kuti chii chiri kukonzera ende vabatsiri vari kuti kudini kuburikidza nedambudziko iri kuitira kuti vabatsirwe ichokwadi mukomagebi chandiweziva nechekuti ndakaenda nzvimbo dzinodarika 16 dzandakaona dzaita zvemoto zvimwe zvaikonzerwa nevaridzi vaizopupura kuti ivo vane zvavakakanganisa zvimwe zvaiitwa nevaikonzeresa kana kuti mumba mune vanhu vaviri mumwe nemwanenge akabata zvake zvichizokonzeresa asi zvinoda pachena kuti munhu ataure iye pachake kuti ini ndakabata kubva apa kusvika apa zvoongororwa kuti ndizvo zviri kubudisa here neimwe nyaya yanoda kusiya ndataura izvezvi kunyora kwakaita magrade 7 maresults akabuda mukomakeni namba isati yapiwa maresults inogona kunge iriyo yakawanda kudarika vana vakatora maresults chikonzero nemitemo imwe iri kuiswa muzvikoro asi vabereki vari kuti hatisi kuziva pamwe ndiwo mutemo waveko zvimwe zvikoro zviri kubuka zvichiti izvo pana paisiso pada kutengwa mota yeheadmaster vana vakwanisi kuti vapiwa maresults vasati vasiyawo mari iri kutengerwa headmaster mota pano pachikoro paroda kutengwa bhazi mwana haakwanisi kubva panapa nekuti hachadzoke asina kusiyawo mari kutenga chibhazi vamwe vari kunze $20 vamwe $15 vamwe $40 ekuti patengwe bhazi rechikoro saka kana musati mabvisa mari iyoyo maresults hatisi kukupai pane here mari yakataurwa kuti inofanira kubviswa nemwana wese endi mari iyi yakataurwa pachine nguva here kuitira kuti vabereki vazive kuti ndo zvichaitika imari vatosvika vachitogamuchira shoko iroro vaenda kunotora maresults tine urongo hwebhazi pano saka mwana wenyu akatora maresults akaenda achawani kuti achatowana kupe saka izvezvi muchitora maresults enyu chokutanga kubvisa mari echi vamwe vacho vakabhadhara maschool fees avo vakunotora maresults vachibva vanzizvo muri kuzviziva here kuti school fees mamusati mabhadhara nekuti mari yamakabhadhara iya takaisa kubhazi saka tagai mabhadhara school fees mungaziva here kuti zviri kuitika kupi zvinhu izvozvo zviri kuitika muharare mune 3 zvikoro kunze kweharare kune zvikoro zvinodarika 7 right izvezvi kutaura kuno kwatiri kutori nevamwe vana vabereki vatori manemwe chikoro izvezvi havasati vapiwa patori nenoizi izvezvi regai tozokutsvagirai kanhamba nhamba yokuti munokwanisa kakubata dai tazivako kuti inzvimbo ipi nokuti takapiwa manhamba emaschools inspectors right enyika yese kana kuri kumufakose kana kuri kuglenora kana kuri kuantananarivo Heathcliff right asi changotsvaga number 1 kubva kuministry of primary and secondary education yamuchafona kuitira kuti mubatsirwe panyaya yemaresults iyi kuti muri kuenda kunotora maresults mobvanzi hatikwanisi kukupai nokuti pane mari yebhazi iri kudiwa ende mwana kuti atsvage nzvimbo panodiwa maresults right
saka uchimizikira mari dzose dzakabatwa ipapo ni upenyu hwomwana kuenda mberi hwakatobatwa ende makutokanganisa kodzero dzemwana kwanise kadzi kodzero dzemwana. KB bozvongora ngatipewo kanyaya yekwedu kumupfakose yeboyfriend yakaponda vana vegirlfriend. I think even iwo mhomzi vanofanira kukumbobatwawo mbichana nepolisi nenyaya yenegligence. Ndimosoka timu rangu iri lapsus yangu maideni bladeni vacho Dorwini Deofen Jaden Braden vavakidzani vedu maikambanje Beni na Berito vechere pana Lighton apo kitazi wechip airtime pa red container ne boys rese riri pari Dr. Nephias Chimboa Ivika Kono ne mupfana wake Beatrice panakafudza mombe apo Leo wemudhudhu bike ne timu nyanzi yese kunyanya Cynthia na Hudson Kampina ndinonzi Dumisani Ngwenya mufakos area jeipa mabaskoro pasamurio apo ndichiti glory Manchester United. Baba Isabel tiri kukumbira oka namba dzemubatsiri akabatsira kamwana sikana uyo weku Golden Valley Kadoma. Right, tinokumbira kuti dai hurumende yapindira panyaya idzo dzema results ema grade 7 ndini mudhara tafadzwa pa Epworth apo nyaya dzacho dzakawanisa baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya muri kutaura yepamfakose zviripo ndizvekuda iso muri yeZimbabwe. Icho kwadi mashoko ekuti kwa mwana akapondwa umwe mwana akakuvara nyaya ndinai pana paikizvo ndiye kuti mwana uye ukukuvara izvozvi akutasira kunzi munhu akutonzwa zviri nani kuda kuti kurapa kwake kuendera mberi. Asi mashoko andingazotaura pamusoro peshoko iri ndekuti pazuva ranhasi ndichakwanisa kuenda kumfakose tinzwe mashoko anobuda mumuromo mai vacho nekuti mashoko anobuda chinzi iboyfriend imbavha ichi anogona kutaura mashoko ane chokwadi pamusoro pekuti munhu uyu akakwanisa sei kupinda mumba umo achiita zvinhu izvi ndaamai vacho. Ndichasvika pana amai pazuva ranhasi tigopiwa zvakakwana. Tigopiwa zvakakwana. Dzimwe dzimwe muri kuti boyfriend yao pamwe isi boyfriend. Ichokwadi. Andimanzwa? Yes. Asi munhu anogona kunga ine chokwadi ndaamai vevana ava. Right. Kuti munhu akaita zvinhu izvi ukama hwavange vainavo iye naiye ndehwechii yobva yabuda nyaya yakanaka. Asi shoko ranogona kutsigira nekukudzai pana ndikuti ichokwadi mwana akasvika pakufa. Mwana akapondwa, mwana akafa, mwana akakuvara. Asi anogona kuzotiudza nokuziva kuti vange vane hukama hupi nemunhu uyu ndaamai vacho. Ichokwadi. Saka mangwana munogona mune update. Tinotenda pana wangu titsvaga namba dzemubatsiri weGolden Valley. Ichokwadi muri yeZimbabwe munhu akazokwanisa kubatsira ipapo namba dzake dzekufona dzinoti izvo 0714 204 235 0714 204 235. Ndinovinga ndomadzo panamba dzandiri kutaura muri yeZimbabwe apana namba dzangu ndiri kutaura namba dzachona idzodzo dzamakumbire dzamuri kuda 0714 204 235. Ndinovimba kuti ndizo namba dzacho. Asi pane zengechida kubata nini muri yeZimbabwe kuti vandiudze kuti svika pakati kana pachisvika tosvikepo musafona ne private number musafona muchita kuti hello Morise ndezvebasa mafoni akawanda imwe inenge yakuringa kungoti bosho makutsudzura uyezve kana mune zvamuri kukumbira musati mafona torai ball point paper mugara nazvo paside kuitira kuti kana pane chamuri kukumbira pandinoshevedzera munenge makutonyora uyezve musanyora pafoni yatiri kushandisa nguva yamunobaya foni yenyu zvinenge uchirira zvakaipa munzeve dzangu zvinokuwadza nzeve. Right, namba dzisina chipomerwa namba dzisinganyadzise inamba dzinoti 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736